Baba, gurupu rino iri titori nenhoroondo naro gurupu. What's gurupu iri ndakaritanga zvichinetsa saka ndoshama hangu vanhu vanei vaiti kwaihe vanoda kutibudisa vanoda kuti di. Gurupu rino iri baba takafambira mapepa aro. Taritanga zvikanzi ye panhu pamaisa gurupu renyu hapasiripo. Pana mapepa akakwana ndobva tafambira nyaya yekumozambiki. Tikaengeja vanhu vakawanda wanda kuti tipuwe mapepa egurupu. Tikafamba America, we have been there. Tichigadzirisa mapepa egurupu. Pane imwe stamp yeimwe member yanga isipo yaidiwa, yanga it was a very important stamp. And we have to travel to Geneva. Odhindisa vakadamboramba gurupu renyu rine zvimumumu, vanhu havasi kuparticipata, whatever, tipei constitution. Vatadrafta constitution ikabuda, tikamanya tikadi. Saka tine history yegurupu iri baba. Vamwe vakadadombouya vachiriputsa tativete, ndoparakazotanga zvesecurity. Security ngaigare iri alert because gurupu rogona kungotokwa. Saka munga